what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yondo abata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yondo abata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo abata imanya dakabatesa Yes, we continue to give you the programs, the informative programs about our forgotten heroes. This is the program that we give you now and then, where we profile gallant sons and daughters of the second Chimurenga. Vakawanda vakaenda vakanotrena vakadzoka vakarwa hondo yechimurenga, vamwe vakaenda vakanotrena vakauya vakarwa hondo yechimurenga, asi vamwe havana kurarama. Nekudaro tiri kupa zvirongwa apo patiri kutaura aye zvino avave tikatoti kana kuti madhara nekuda kweage, asi panguva yavakaenda vakange vari vakomana nevasikana. Apo tiri kuti mumwe nemumwe anofanira kusiya nhoroondo yejuti raakaita muhondo yechimurenga. Nhasi tiri kupi? Tiri kumarondera uko kwatatevera Comrade Lalelani Lovu, ndo rakanga riri zita ravo rekuhondo, kuti timbodza kuti mukomana chii chakaita kuti regai ndisiye Zimbabwe ndikrosewo border nditeere vamwe vakomana ndinotrena ndidzoke ndirwire nyika yeZimbabwe kuti isununguke. Baba makadi tirapenyu kana muri vapenyu aya muri vapenyu munyazoonekwa tinoitweda hapana muri sei muri mumarondera? No, mumarondera makanaka, mvura iri kungonaya shoma shoma, saka vanorima vakurimawo isiso takabvira kare tingazvipedzere zvimwe but kana mapecheni ado pamunoswera muchitakugara hazvo takugara chete kugara nekuteerera vamwe nekuona zvokuitwa nhano aditi ava ndokona futi welding equipment yakazara. Ndakagara ndiri makanika kubvira ndiri mwana mudiki saka yakagara pandiri pese ndenge pane masimbi maoko anenge achingo chete ndokufunga kuti munguva kana pandinobva futi paguva pangu anofa kuti masimbi akati wanda kuti chipoko chakamuka chinosaka nemasimbi iwa aditika ndopakanaka. Vanhu vada kuziva kuti murume watiri kutaura naye akazvarirwa kupi kana akaenda kuchikoro kunzvimbo ipi? ini ndakazvarwa muno marondera muno Masvosve ndewe musha mangu. Saka ndazvarwa Masvosve, kuchikoro ndakaenda kuBernard Mzeki College. Ndaenda kuBernard Mzeki College ndakanoita up to 1969 or so. Then after ando pangonzi pakangodeclarewa naSmith independence paya 1965 zvinazvo zvitifambira zvakanaka. Vamwe takati vamwe vakange vakutaura zvakawanda zvokuti izvo inonga tiri kukanganiswa tikaita kusangana vanhu vakasiyana siyana vaingotaura about kuti zviri kumboitika muno muZimbabwe zvinomboreva izvinhu zvaitika izvi. Saka tina kutozombo ina atisangozomupedza kana izvini form 4 yachona ndakaona kuita form 3 after form 3 andazvirekedza. Pake pane kutaura kwakafanana ikoko kuti izvo zvinhu zvike zvisina kusanogadzika zvakanaka bayo vanhu vazhinji venguva kusungwa ndio mazuva aisakurwa fodya zvinhu zvakati wande zvike zvaafekti. Saka ndabva kuBernard Mzeki ndakamboda kuti ndisenze ndikaona zvachinhu hazvisi kusanofamba zvakanaka bayo. Ndio matakabva tasoona kuipango zvinhu manje ndokuti tikaita kusangana nevanhu vataiti nemurungu watakasinga taingomuona pabhuku but apa tikaita kusangana naye chai. Saka zvakatipa pfungwa dzokuti inofunga vari kunzi vari kukurosa kana kuti vakaenda kuhondo kuri nani than zvitiri kuita.
you know. Saka ndozvakasakisa kuti tikati kunge tabva tazoti tiende. Pamusoro paizvo zvakare tikati sangana nemapoliticians akatisiyana-siyana kuno tikati na Joseph Masango Mai ekanga aenda kuZambia tikati ne contact naye tikuziva kuti akaenda ku tikati ne vamwe vakuru vamwe vatagara vana Ganda vainge vakajoina ZAPU saka takatanga kutora ma-interest nezvo especially independence year payakangodeclarewa iyayi that talk yange yakutola nezvaimani vatamubvunza kuti ari kunzi kudeclare independence kuita sei zvakasumutsa zvinhu zvake zvakarara ndo patakatanga kuti agitated kuti kusvikwe ndo patakatangisa kuti takutangisa kuti no dai tinge taura kuziva more about it saka ndingati ndo matangisira atakaita ndo chikoro chandakapinda ichi paBenham Mzee zvinzi zvakaita paBenham Mzee college apo tikazobva ipapa tato vanhu takutaura kwakawanda politics. Yeah, that's right. Atizi saka akazouya kana takakuudzei kuti shamwari ngati cross tindi kuZambia ndiani zvakaitika ndikuti izvo ndakaregore ripi kana mtiri ku alright tikurimember zvinhu zvakaitika panguva yacho niyo tikaita already mumwe wedu sainzi Joseph Masango Mai tikaita zvawo takatienda kuZambia saka idea yekuenda kuZambia tariziva kuti yakanga yatobaka moto sekuti izvo kune vamwe wedu vakaenda ikoko kuZambia saka takaita saizvezvo takaramba tichitaura nezvazvezvo tikamboda kuita nifunga munhu inonga vamba kutaura kuti akambofunga kuti munguva tadii kuti tiende paPeter House apa tinokandana naPetro Bombo tisenda saka zvoke zvamatina saka nokudaro zvakazoitika nzvokuti izvo my brother manje vatapfurirana nabrother wangu tikati shamari iwe chiendisa neenda iwewe saka brother wangu ndobva asangana nomukomana futi akafamba naye ndobva vaenda ivo but vakange vasingaziva kuenda vaingoziva kuti vada kuti vangoenda bedzi nekuBotswana saka vasvika muBotswana ndobva vasangana narepresentative wezanu imomo akanga aripo ainzi Chigara saka Chigara uyu ndokubva apuwa contact yangu kunzi atasiya kumusha uku kune mumwe wedu atasiya ikoko anonzi Wilfred Marimo ariko ikoko saka uyu akati no problem kubva matatawana contact yakati nake saka ndangoti gare vaenda ndichaziva kuti vakaenda kupi ndawe vaenda ende handakuzombogara tambeta any contact zvakati patonyungurawo tozoona inini pauya musikana abva kuBotswana akuti ndikutsvaga Wilfred ikati handini zvikaita very good ndatumwa naChigara but ndine mapapers aya mareading papers yekuti vanhu muite basa kunoko rekurekruta vanhu saka ini idea yekuenda ndinayo but ndapuwa basa kuno kuti ndida kurekruta saka ndakatangisa kurekruta ndiri kunoku saka zvandiri kurekruta vanhu vaya ndiri kungorekruta kuti anoda kuenda nokuti ndo mazuva anga achitaurwa mazuva ekuti kwa 71 after vanhu vape veterans hanza kunana Centenary kwaitika zvinhu zvake zvaitika saka vanhu vakange varoti vazive kuti what is happening saka ini ndenge ndane information yakati nake plus zvakare ndakutokwanisa kupa vanhu kukwenda nako saka takatisa kurekruta 1971 kupera kwa 71 ndiri kurekruta zvangu zvakanangisa paya vanhu paya zvinhu ndakazoita munyama mai vandanorekruta nomupurisa manje ndarekuruta Wasmith saka mupurisa uyu iye kanga aine kapfungwa futi kekuda kupanduka futi saka ndokubva ati saka ndinofamba sei nokuti ndenge ndane mepu manje ndatumidzirwa mepu kuti ukabvapo mosvika saka ndenge ndakuziya manje saka mepu iyi ndenge ndakaisa kuseri kwekarenda ndakaisa mumba kuseri kwekarenda kwekuine mepu unofamba wakadai saka mupurisa uyo tanzwa zvakanitokatozoona mangwani mupurisa ina handisi kumuziva kuti mupurisa ndikufunga kuti ndikomuridhi womwe wakangofanira vatiri kuendesa kwazvose saka mangwana achoni zvakashama ndada kuenda asi ndisati ndaenda iwewe uri kuziva kuti uzikanwa iwewe kuti iwe uri kuti urikuruta vanhu saka ini wacho nongoti kuruta ndiri mupurisa saka zvandiri mupurisa ini ndoda kuenda zvinhu zvandoda kuti ndiende chinditaura undofamba sei
ndikati kana kuri kusungwa ine kana ndikutaura kuti ndo vana mutaura kuti sunofamba wakadai mukabva pano mosvika uchiri kuri mebadaidza nemupurisa ainzi Nyandoro. Okay. Nyandoro, all right, no problem. Nyandoro uyu ndapedza kumutaura yazvokana Nyandoro iweka nhasi chaichai usatomumira bayona ungangoredwa kuti any moment upauko iwe because aikara kuti ndakaisenza kuti tafara uko ndiri pa izvi mazuva ndakai ndiri garden boy paRed Fox Hotel apa ndiri garden boy saka ndiri garden boy papa ndiri kuita mwana chimunjisa nemusoro wese bayo ndiri kuita basa guru kuta saka mupurisa uyu ndikubva wasumuka ndisisa kuenda wasumatoa asi iwewe ka itosumuka as soon as possible ukanorara nhasi ukaona wapona nhasi une lake ina hana kuzorarama musoro ndakarara ndichifamba usiku hwese kuti nditsvage kundione ndigadzire zvinhu zvangu ndimangwana ndidii mangwana manje ndatora train inoenda kuBulawayo but ndakaizata problem kuti mudzimai manje kuti nichamuti Sara akati no makambotiza futi amainini papa mukomu muningina wako yakatiza meni saka yoda kunditiza futi apa tindika mwana kari less than 6 months akati no maybe kufamba nekamwana yaka it's a very good thing zvakare anokwanisa ndokwanisa kudeceive vanhu zvakasiyana siyana zvishuwa ndo zvakasiyana tobva tabva kuno nechitima kusvika muBulawayo tabva muBulawayo machoni imi wataskorera muBulawayo machoni imi mangwana achoni tobva tasupuka tati hande kuPlum Tree saka tiri murori yekuenda kuPlum Tree pane kamwoka wamwana wengu varimo muri kuenda kupimi isa hapana anotaura chiNdebele hatikwanisi kutakura kuti kalanga checho hachichizivi zvino vachibva vangokwenyana vega vanhu ava vanofunga pamwe vanenge vari kuenda kuri kubvendamwe kuya kwavari kucrossa border shuwawo takasvikawo paPlum Tree zuva radoka tikaona it was our first time kuona masoja chichi matracks emasoja nemapurisa pane lot of activity kunge chiitika zuva radoka zvikanzi tobvunza tofamba sei zvikanzi imika chingoramba yami chingoramba chikuramba rambai nerodhe irodhe ndo bhodha racho neruri imunozongoonawo zvamunenge maita mupedzi no problem shuwawo takafamba tiri vatatu nekamwana tiri kuenda kwatiri kuziva ba tobva saka vanhu vekuZimbabwe vaingokurosa vachienda uku vekugo kuBotswana isi havana vanhu vari muborderline saka isi vatakurosa vatapinda taenda kwatoko saka tasvika pane kamusha zvikanzi muri kufamba sei tovataura nyaya dzedu so saka vakabva vanoti no vanhu vari kuda kuyambuka ndopatakadzine murume wacho no chimira imi chiregerai chigarai panapa after takasvika musi wechitatu so musi wechishanu ndiri kuenda ine kuFrancistown ndoziva ndine motikari panapa ndovandazokukwidzai saka mugarai pano saka tagara payapayapa kaine kapfuti kaike shiri tonawo ini semunhu aiziva baba vangu anotengerawo pfuti yeshiri ndakutovapfurira payapaya njiva dzese shiri havakutodya payapayapa chishanu chasvika tobva tapinda mupikapu yake taenda kuFrancistown tapinda muFrancistown tivatatu nemwana tobva taona kuti hapanapa hatina imwe zvatingataura panapa chikara uyu ari kuno but kwekusati kwati maselfoni handaikwanisa nhamba pake pasina nhamba dzetelefoni saka the best way andingangoita panapa nekuti kutienda kumapurisa takubva taenda straight kuenda police station tasvika mupolice station tikati no tabva kuZimbabwe tabva kuZimbabwe tiri kuda kuti tione tina representative wedu wezanu anochikara toda tione sokanzi achimbomirai wotaura pane mapurisa payapayapa kanzi ungavamire pano tichamudedza apa problem yange iripo yekuti nguva yacho niyo kune masedhi enge awandisisa maningi muBotswana muFrancistown vakange vakuona kuti uri muZimbabwe vaibva kusunga kubva kubata ubva kudzosera kuno kana kuitwa anything zvinenge zvaitwa saka tikaiti nekadhenja iwo tati gare payapayapa tobva tazoona chikara yasvika ndimuzivi ndimukomedi marimati handini vhiri kuti maita zvakanaka totaura payapa zvikanzi right nyaya iri panapa ndekuti ini ndakugadzira mapepa enyu kuti munge muchienda muende kuZambia
that was 1972 kupera kwake manje. Okay. Kupera kwa 72 vamwe wangu vana kuningini wangu vaenda kutanga kwa 72 avaenda azvizvi saka zvaita saizvizvo. Remember kwatanga kwaenda Abera aenda kwabva kwazoenda futi ainzi Arthur futi atera mashure make indawo chitatu ndinenge ndinokuti Arthur ndindasanda mutumi ndindazomutumira manje. Okay, mamuri group ende ndina muri kuruta noona ndari kuruta muningini wangu aenda zvakare. Saka teta sema zvikanza auya kuno tutona tatenda tasvika pajeri taiswa muchitokisi ndaiswa mangu mega muchitokisi vadzimai yangu nemwana vaiswa muchitokisi kuti zvisaunanya patiri zvakanaka kuti zvauya sei why taiswa muchitokisi isi zvuke zviri kuno kuti security ka tiketi tisina kungwara zvokuti ngabva tasvika point kuziva kuti zvakureva zvakati mwatitapareizvo takati hauchaziva nokuti kana vasvika muchitokisi ka iwo handiwo uchatonga havari kutonga wewe dhapa mwenye wako mchitokisi mchidzukira umusha kana msabu anchase swanze tikugadzira mapepa yanyu gara mchitokisi tagara manje ndatonzwa mwana wangu inini vanhu vandaswa nawo mchitokisi manje vakutaura chikaranga chingi ndomboda kuti ndichitedze ndiona kuti ndingachibate sei hachisi kubatika zvakanaka. Mwana wangu inini kamusikana kamwana kaenzira ina kari kutochema kari muningi kari mune mchitokisi ndikutokanzwa kati no problem. Tozoona vakomana special branch vauya vekuBotswana wachoniwo votibvunza kuti why mauya kuno kuzvisi zvakamira wanu toapa story yedu esi kuti isada kunojoina vamo kuZambia hanzi no problem. Saka dzokera muchitokisi munyano achakutoremo. Ramangwana rasvika tikaona chikara wasvika nemapepa kati atorwa nesu kuairport. Tapinda taenda kuairport kwekuyoko tazoona kuti tiri tega baya kune momo maZimbabweans enga akaswa enga ari muzvitokisi but amukazobvunzwa kuti kwabva nyamba munhu wamwe wangotora nemuZimbabweans. Saka ndobva nisi papa airport isi asatambokwira ndege tatarika tizvione tozvionera taita papa ine mhuri yangu tavatazoita nemamwe maZimbabweans atato more than 5 topinda mundege. Isi we don't know kuti tinoda kuenda papi rusaka taingoinzwa kuti kune Zambia pakuti zochatora direction ipi tamundege chikafu chauya tikati takaguta izvo nokuti taiti tona munhu wese aringopuwa chikafu tikati man asika tikati watazinda tikati tataona hostess tikati adoti mukatipere chikafu chiyachiyachi saka chapera tikangoti taura chapera nokuti taifona chavedzwa ngechipiri no problem. Tosvika pa ndege achaziva kuti kuenda kupi tasvika ndege yomhara handi masvika paRusaka airport tasvika paRusaka airport tasikotambirwa naGawa uyo wedi Gawa saka Gawa watitambira papa ndiona uri futi marimo saka ndadzimai yako akati okay no problem uyu mwana ndoko titoka papa nesu taiswa muchipika up kufamu kulipo kwenze kufamu ndundurundururu takurwa kwayo tapinda musaka tubva musaka panga tikuenda kunana mumbwa kwayo tataiswa pafamu yaisa tasvika patikona handi mawandira akaita vanhu pane vakomana vechidiki ava pane vakawanda nevakadzi varipo nevana vashoma hapana vana wangu inive ndiye abaita mwana weumaoko notibvunza kuti mauya sei that papa but zvaindishamisa zvokuti izvo vanhu varipo vese vari kutibvunza vanotoziva history yangu yese vazati ndiyo zvokuti izvo nokuti kwengu ine system yange iriko yange yakanaka chaizvo kuti izvo vakaenda vaya vairikuta vaya ndo vaitaura nyaya yekuti tatumwa nemurume uyu akamira saka murume uyu azosvika manji ndasvika manji vanhu vavo vaakutaura iwewe ndio vamwe vanhu usati wamboona baya saka vanenge vachikutaura history kuti kwamira kwadai kwazomira kwadai uri makanika kaiva kuti makanika vanhu vari kufembera here ndakaona kuti naiwa vamwe vangu yava vakapfuurawo nepano. Saka ndagara paya pavo vakuziva kuti zvanzi no panapa
ndo vagarwa rimwe dare rekegara ndati handatogara mazuva akati kuti ipapapo vadzimai hanchatobva vaziva vakaenda vakugarawo kumwe ndiri kugarawo kumwe kwangu kukembi asi tiri pakembi imwe chete saka ndo pakazonzi izvo iwewe unofanira kuti iwewe inini kurewewe unofanira kuti uende kuRusaka iwewe kulilanda kunogara ikoko ini right nenzira yangu yekuziva Mungu kuziva makanika zvezvo ndobva ndataurwa paya ndasvika paya ndenda paya mulocation inonzi Rwanda ndo pandakaona ini bhutsu yandakanonga ipapapo ndati inge ndiye munin'ina wangu ane bhutsu ndovanaona kuti akapfuura nepano pano umwe akanga achigarai kwaya mukuvana wesecurity ungosingaziva ndi wesecurity ainzi Tsuro achingoti nguva nenguva aingondadroseta murume wamai yake nena saka ndobata bhutsu yanoona kuti ibhutsu nemunhu ndakugadzira motikari paya saka zvandikugadzira motikari paya dzemusangano paya nemurume futi mwe mukomodi anga aripo futi ainzi Gauki ndiye anga ari mukuru wezvetransport ikoko nyamba izvo zvatasvika panguva yatasvika kuRusaka tasvika kwane problem yatisati taziva isusu manje kuti kune problem kunoku kune infighting iri kuitika mukati mezano saka zvaita saizvezvo tagara paya uye mukomana wayo ndo aibva kuManikarenzi Sigauke zvikanzi toti gare ndizonzwa Sigauke unzi Sigauke atorwa tiri pariranda papa vakaita mulocation tikugadzira motikari pampaso ndobva Sigauke anzi aenda. That was my last time kumuona and also muona futi now izvo zvatasvika kuya ina ndauziva kuti tasvika panguva kuine problem yezano muine problem yekuti kwemangobva mukuitwa congress yakanga yabvisa vana Noero Mukono vana Mutambanengwe yakanga yabvisa most vakomana vese vechimanyika vese vabviswa papinda vakomana vekumasvingo saka ini ndapinda ndatoka ndatongogara kunzi isai uyu lalelani kuti ava aneta anogara pagaraji uyu manyika uyu vanouya kuti ndazvizviziva manje kuti uyu nekuti Manikarendi anobva kuManikarendi abviswa apa manje patransport abhaiswa kupi abhaiswa kufurandi kupi handikuziva ndauda kubatawo kuti ndizive ndikaziva kuti kuno pane problem iri panapa ndeyekuti pane kaproblem kadukuduku but maybe kachapera saka tati garei ini ndatodraftwa papa nekuti tasvika chaitika nchokuti chiwaenda kunge usingazotaura ba iwewe sewe kuti unoda kuitwa zvakati unoda kuitwa zvakati iwe unge usingazotaura iwe waingotaura zvokuita woteedzera zviri kuda kuitwa ikoko whether uchida kuenda kufurandi hawaikwanisa kuti ukwende patakasvika ichi taida kuti ndione kuti makomedzi unoawana kupi vanonzi komedzi munhu akaita sei ndisingazivi kuti vanhu vese vari kuti ndo makomedzi achimani wadada ndione zvakati pfuti akamira wani hawaikwanisa saka tagara paya apa zvikanzi munofanira kuti muende kutraining ndiani manje aitaura vakuru administration ini ndakutosenza ndakupota ndichisenza ndikadrive motikari ndoenda kuliberation center which means ndatoitwa drafted ndatotorwa already which means ndatoiswa maadministration yekuree manje saka ndiri ikokoko ndibva taenda kuchimbi kwanzi kuchimbi zvikanzi kurikuda kuti kune vanhu vanotrainwa ikokoko saka ndakanotrainwa nini nana Teura Nhengo nana Rugare Gumbo nana Kangai nyapapa vatora manje vese vari maadministration vasiti vatrainwa takuenda kundinzi kuchimbi takunopuhwa training iri chimbi kuti tidzokere kunenzira kuti kai tine mabasa kwatinobva saka yainzi chimbi yenge iri kupi kunana Ruwangwa kunoku wabva muZambia wouya kuna Zambezi kunoku ndokatikaenda sho takaenda ikokoko takati pedzwa natongogara tasvika ikokoko vatasiyiwa ipapo ndaiti ndikadya inonzikwe beans ndaita chirungurira saka usiku hwacho ni watasvika ikokoko ndakati hazvo sadza nahandisi kuda nenzira yekuti izvo muriwo uyu
beans rinondisachirungurira. Andauza ndaita my first mistake yekuti kuramba chikafu. Tatarara changoterare zvikanzi vakanzi tsorere wistiri zvikanzi muvenga awanikwa padyo vano varungu wanikwa padyo saka ngaibupi ngai tauto munhu ngasungi zvake papa tichiripofu asati tasonza zvinoreva chii togadzira papa tamira papa pasi tadezwa paasemburu tamira paasemburu papa kanzi right ngaibupi ngaiende vanhu kuti kuenda kukupa saka vanhu takatangoita toi makusesenda chino kuma5 wachino kuma7 ine handa kudya nezuro. It's becoming a problem for me now. Nyama izvi pane rwendo rwenda kuna Zambezi kunotora nyama yenzou yakakwauraiwa nzou. Saka tada kuti nyama yakasiiwa yayanikwa ikoko. Saka taona kunoidzora tinoitora nekuti kwauya mari kuri tauya kuzotrainwa kuda muriwo papa. Saka tatumwa. Saka taenda tamhanya kwakaita kunoenda kuna Zambezi kuya. Saka tamunzira ano vanhu vatona semunhu asina kudya nezuro. Ndazvizoona kuti saka ndakasara nakomodi mwenzi komodi ziso ndenga ari kumedical. Akanga akatakura malemani this and that. Ndakapuwa mari ndakadya nemakanda anomboziva kuti ndakanda rinodyiwa anoraswa. Anyway, yakapera iyo. Tazvika kuya uko. Kungozvinei mupurisa wangu uya wanyandoro uyo hapana kwati aenda bayo hanga akamirawo futi enga achida kuti aziviswa kuti kunhingi kutraining apa kuti auyewo nekupi ndakasikomuona ari kunhingi ari kuchimbi iko nokwaigara vakomana vaigara ikoko. Chimbi yakanga ndokwaiswa vanonzi vatengesi vanhu vafungirwa kuti uyu anga angodaro ari mutengesi ndokuvaenda ikokoko. Kana uine imwe nyaya usina kusanotrosa zvakanaka uine information imwe yakaipisa maningi waenda kuikokoko ndokwana. Saka ndakasvika kuina makomedzi akanga ariko vakenge vachifungirwa mafambiro avo kuti mafambiro avo ngana nokuti nguva yacho niyo murungu wakanga achitumirawo vanhu vakawanda isi tichienda ikokoko but mukati medu nevatengesi vakanga vakawanda ende kwete kuti vatengesi chipedyo vaiti vasvika zvakare vanhu vatengesi vaikwanisa kusikoita masainzi vanobva vaziva kuti akaita saini yakati mumwe akakatumwawo futi pikapo. Saka zvimwe zvinhu zvatakaitoona saka nyandoro ariko nyandoro ndamuona usiku wacho niho enga ari mukati medu mekuti tinge tichienda kwako tasvika kuya manje ini ndachura ndiri munzira nadhokota ndasara nadhokota ndiri munzira vamwe vangu vasanaenda handozobva ndosvika kwavasvika toti havatobika sadza rakutokwata apa hatina ndakati komakava tisadyira papi toona vanhu vakutotora mapanga vachicheka manhengi makwati emita ndonayo maplatendojoina vamwe pasadza tiri pasadza pacho neipapa mumwe futi ndobva nyandoro ndobva akuita musikanzwa akuramwa chikafu ndikati ndichokati asati tasvika kudu kuma11 tozofamba kubva kumai kusvika kuma5 ndipo takasvika mai kune nyama manje tasvika nyama kuyako nyandoro ane nzara ndokusvikotaka kutora nyama yachiiswa mabhegi yaomaka ndakasvikona nyama yaiwo muti asi munyasi memuti mese makatenderedzwa neminzwa nokuti vaitirana mbada inokwira mukuti notora nyama tatora payapa tiri kubva kuya taakukwira chimwe chikomoso nyandoro kanga akapfeka manjomba nyandoro apunzika punzika nyandoro no problem muka nzara kachipa waiona yandoro mauseni aya yarizorwa nyandoro anyway takaenda pachimbi ndokubva tatikisa training ipapa takatrainwa isisina ndangana nemashefu ese vanhu vese vanenge wachina kubveka nemashefu chete vanhu vanenge anaziso vakatitrainana vese vakomana vese vange vari musaka vese vaikwanisa kutraina vari maspecialist vakauya kuzotitraina ikoko kutraina vaitraina mashefu chete. Saka after that training in 1973 manje tatomuna 73 ndopakabvangonzi vanhu vese vabva kuini vadapromotwa damember general staff
ndatomember general staff at least ndakuziva ino manje nyaya chaicha yabazosvika manje kwa vanabadza vabva vapanduka vanzi vapanduka zvangonzi vapanduka sure vabva vauya saka kuti vanabadzawo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka vaifanira kuti vange vaine munhu makanika rekuti vange vatopera kubata motikari vaiva usiku vosikutora vosikubvuta motikari murusaka saka vainge vakuda kutsvaga futi makanika kuti ari kupi murumu uyo ini manje iniwo at the same time vakuru vezano vari kuziva kuti munhu ndeijuwero munhu akabva muno netransportation but ingono saka ndapakati zvakare ini ndakurwirwa kuti saka indiwa ndavigwa ndaiswa munhu kamukarucation kainzi George kana wataigara iko nchipole nchigadzira motikari nchidzokera mukarucation kaka so avo kunzi kutsvagwawo futi usiku kuti nanabadza kuti ndibva nerwanenoku kuti ndinogadzira mota dziri kufira kupi kubhodha kuyako nemukati kana kuti kuna nachifombo kuyako saka unfortunately havana kundibata but paita hondo yekuti izvo ndazvazobuda manje mandiri manje zvazvausisana kwandiri manje kuti nyaya iri panapa iyi pane problem nyaya yake nge problem inge iripo ndikuda kwava nehondo mbiri dziriko kune hondo yekufuranti kuti vari kuenda kufuranti vanosangana nehondo yakasiyana neiri kumashure inekufa nekurwadza yekumashure uku ndokwaiva vanonzi vatengeswa vanenge vabatwa vaya ndoko vaiurayiwa ikoko ndokwaipanishwa vamwe vanozorikonsera vaya vari kumashure saka kumashure kwaiva nehondo dzekumashure dzisingakwanisi kuexperience kuba nemunhu ari kufuranti saka inini ndava ndawira kuti handichakwanisa kuti ndiende kufuranti bauko nokuti kufuranti kuri kunzi munini wako ariko nemumwe futi mwari kutraining uku achauya futi ariko saka iwewe uri nebasa rako raunoziva haufaniri kuti utomboenda haufaniri kuti utomboshayikwa ba nokuti ukashayikwa yoga ndakutopiwa magadhi unofamba nawo kuti handifaniri ndenge ndishayikwa saka uku kune vamwe vangu vakaenda kufuranti ini ndaenda kuchimbi ndamu that criteria yekuti ndakuadministration saka ini yangu hondo manje yakenge yayo kumashure haina kufuranti manje now kumashure kwakaita hondo musaka ndonguva manje yafa zvazofa ana Chitepo before ana Chitepo wasowafa hondo yakenge yapakati pevanhu pematribes mairi manje yechikaranga nechimanyika vakenge vamavictims apa vamanyika vakaurayiwa vakaona vana vadokorozva vana matauri dzavemba dzenhingi dzedare kuzoto vamwe sava makenge musara rwousiku murusaka makenge musingarweba vanhu vakenge vachimakuita that trouble yakenge yawithin zano iyo hondo yemanyika nemakana yakanga yatrigwa nechi chakanga chiita kuti yakatrigwa pakaitwa congress congress yakaitwa muna 1972 now iyo congress iyoyo manje ndo yakabva ita oust vanhu vechimanyika vese vazhinji vechimanyika vakanga vasara tingati vakuru munhingi ndovedare ndeyechitepo nanowero mukono vamwe vese ava vakanga vaenda nana Mataure vazoita pamberi apa manje tazovaona zvakare pazibuda ana nyaya dzaana nhare manje vasikubatanidzwa zvakare saka kwaita problem iyoyo manje vanhu isenge sina idea nokuti uchibva kunoku wonge usingaziva kuti kubva kune kuita manyika nekuita munhu kana kuti munhu anobva kumasvingo nemunhu anobva kuno kuHarare kunoku takasiyana ini kwaterizwe zvisina isaziva kuti totaura tichishona hapana there's no but ukuku kwengu kuine nyaya iyoyo manje kuti unobva kupi nokuti takazodzika manje kuti kana uchibva kuno pakati panapa uri uchitaura chishona panapa une white uri aligned kunyaya dzana Florizi kana kuti kuZapu kana uri mumanika uchibva una manika renduku ndokwaibva Dabaningi Store wasona uri kuZanu uri kuZanu nokuti Zanu was being run by most of them vana Noero Mukono wacho niyo vana Mutambanengo vana George vakatiwa vakasiyana siyana nana Chitepo wacho nesi
Manikarini. Alright. Saka new orders way manje yabva kumasvingo manje. Yana tongogara manje. Anotonga yabva asikuisa toti leadership yese high command yese yabva yapinda kumene chikaranga. Vengi vari muvese high command yese ngeri yenhingi yechimanyika yese yabva yese vana George Mpini vana Santana vese vabva Noero Mukono vabva wangu defense vabva vabviswa kwapinda ukwasara vana Ntangana naye very few manje. Isisu tabva kuno pakati panapa tichifanira kuziva tiri kuflorizi kana hatina kwatinoita line vakomana vachizizuru panguva yacho niyo vakenga vari kumashure uko vatikanga ripo taiti nhongo ndiye ngari vachizizuru pouya Norubusiri Manyika Nakadungure tikitiri vanhu vaitoerengeka ende takakumidza taonana futi kuti uyu tikatisina taingotorwa nevanenge vachitonga panguva yacho niyo. Saka kwane hondo yerudzi manje yemutupo honde yemutupo haisiri hondo yasiyana nehondo now tiri meme musaka yemu makaema kuti vakenga vari kumashure isisu tenge takagara zvakanaka nokuti murisaka vanhu vainge vakutoroora imomo vamwe vachitochata vamwe vachiita sei zvakazoonekwa mainana badza kuti kufuranduku zvinomira musheba kuriwa mabara kuriwa zvichemo zviri kuku hazvisi kupinda nezveduba zvoke zviri kukuisi kuti kuchata takagara musho havana puti vasona isi sinokwanisa kuenda nepfuti ikoko vasona ndo saka vana badzi akazodzoka vasona vachita kuti akomana kunoku vafarisa kunoku ende vakadzoka vashatirwa ndobva vasikobata vanhu vakuru vanhu vese vobva tatanga kuudza kuti saka vanhu vakaipa vakutotanga kutondundurudza mashefu so ndovapavhundukwa pozorwa kuti badza ari kubva kupugwapa badza nevamwe vake vozoona kuti vamwe vacho ndevechimanyika zvakuita kuti izvo kana vachibva kufuranduku vakusiko no tinoda kuenda kuna chairman nekuti chairman ndiye anokwanisa kuti hatisolvere maproblems edu isisu chairman ogositaura navo vako yedare urikusana pala saka vabva uku vanozogona chitepo nezvichemo zvavo chitepo wozotora zvichemo zviya zvezvo woendesa pausa kudare dare rikati ndobva vazonzi vanhu ava vati kuti marebhus vari kuuya kwauri sei ndo nyaya yakaitika manje vari kuzoya sei kwauriwe chitepa kuti aivoka inini am the chairman saka vanhu vanoya kuti pane zvichemo zvavanenge vaifanira kuti vange vachiuya nenzira inofanira kuti inge ichiuya nayo koti kuuya kusikuenda kuneni vanhu tongogara varipo navamwe vakasiyana-siyana varipo saka kwakaita problem yakatora nguva yakati kuti inini now I was lucky randaita inini ndiri mukuru wetransport hapana motikari inobuda imo isina driver wangu kana kuti izvo ini ndisingamadrive saka every information yose yako iri kurana muZANU PF zhinji yacho nese inini inofanira nokuti department randiri kusenzera nekuti harina motikari ndini otodispatcha motikari and isaida ndini ndichidrive motikari kana kuti mumwe wangu andatumira saka ini ndava percent of information ndosana pazorwanaka right nyaya iri kutaurwa now takazosvika pane imwe time nokuti ndakufamba navakuruka kana vachifonera vanatongogara varipo vari kufamba ndinenda kudrive manje tiri payapa paita nyaya yekuti vana badza vauya vachidzokera vachisiya zvichemo kusvika zvinezvi vakuya kuzobvuta zvino vakasvika papoindi yekuya kuzobvuta motokari nekubata vanenge vanokwanisa kubatikana futi kuti vachindundurudzwa chino nekupi kufurandi vaitobatwa kunzi urugere mushe unova
handi umbono na hondo yekufrando aiwa zvatopera uko kufrando kunonabadzawo kana kuti kweni kwakupuwa nyaya dzisipo ira tondino zvandino vasangana nevarungu zvavasangana nevarungu vazotaura zvovapa vane maagreements matsva nevarungu saka musangano wapinda maproblems anabadza ndoenzi vasangana nevarungu kufrando saka vawiriranawo zvawawirirana ikokoko saka isisi teke takutoziva kuti izvo vanhu vese ngwari muri saka vese vakutoona kuti pana pane nyaya kuti kuri kubva kumira kubva kunoko vachiuya kunoko vasi kubatawo nousiku uko kunoku kwauyawo order zvakare kuti izviright vanabadza zvavari kuuya havasi kuuya vari kuenda futi vachiona vakomana vese vechimanyika one vari kuenda zvavari vachiona mumishama vangu murusaka makarikana muine vakomana vechimanyika vakenge varimo vaida kupawo ruyamuro vakenge vaine that hangover yenhengi ya73 yani ye72 yecongress iyai wasoga saka vanhu isisi pachezvo takubatana usiku wachoniwo kuti zvino vamwe vachitorwa usiku tine vanhu vakafanana badokurozvo vakabvawo vakanobatwa usiku wachoni vana mataure memba dzedare vachibva vasvika majeri edu isusu vanenge vaita saka pakava nekuvhimana nekufungidzirana witch hunting yakanga yakareba kana uri mumanyika chete wazombosarawo se uri mumanyika sei vamwe vako vachibatwa saka uri mutengesi saka zvakazoitika manje vakomana vakenge vari vemahigh command vese vaibva kumasvingo vese vazhinji vacho nevaibva kumasvingo vakenge vari vese vechikaranga isisi vechizizuru takutosapoto vechikaranga nandira kuti izvo teke tisinawo pedu patakatamira mazvona saka that went on tika vanhu vatanga kusungwa vachisungana usiku wachoniwo vanhu vachipera kuurayana panguva yachoniwo usiku wachoniwo nguva dzemanheru kusvikira kwaziitwa musangano vanabadza vazosvikwa papoindi yekuti teke takamira nguva inobva kwabva makomedzi vegukura hundi vakabva kunhingi ndo meke mini munin'ina wangu uya manje ainge ari kumugagawo manje ndobva auya negukura hundi iyai manje gukura hundi iyai ndobva yasenzeswa manje kuti ibate vanabadzana ndo force yange yabva kuout yakaswesa order manje kumurusaka manje nekumakembi kwese kusunga vanabadza vabasungwa. I still remember ndaida kuti ndinoonawo kuti vanabadza vanoitwa sei nongo akabva andirambidza ndikati anondirambidzire chii kuti ndiende kunoonawo vanabadza vachindondorudzwa ino ndakutozviona manje kuti zvike zviri important izvo kuti izvo handa kuzviona kuti ukazviona zvimwe zvinhu zveke zviri zvokuti ukangoona iwo nemasako hazvaizokufambira zvakanaka nokuti musi unozi waunzi kwakunzi mawitness ngaya vakuda kupfudza mawitness aya niwo wakaona unobva wapfuro saka tirimo murusaka muyamiyomo kusvika venhiki gukura hundi yauya yaisa order vanabadza vabatwa vazhinji vari kupfurwa vamwe vachiitwa vakanzvengawo but vazhinji vacho nevese vaiti kana vachinge vabatwa vaibva vaurayiwa. That was the first time nokuti zano takasvika isusu isina problem ba yekunzi munourayiwa munhu kana kuti tiketi chini unhu hwedu hwokuti kuuraya munhu chikuuraya unoita ngozi saka unhu hwedu ihwo takaenda nakuti kumakimi takasiyana nako muna zipura nekuti vezipura vaingokwanisa kungourayana iti but isisi kwete saka apa vanhu vengu vaurayiwa kwakazoitwa dare rakaitwa kuchifombo ino handisari padare ironzire kuti ndine transport ndimadhiraivha vanhu ndimota ikafa futi inoda makani saka taenda kudare kuchifombo that was early 75 nofunga taenda kudare ina hana kupindamo asi zvakazobuda mudare semunhu ndenge ndine vakuru ndakasvitswa zvese chitepa akaonekwa nemhosva yekuentertaina vanabadza saka yenge iripo ndikuti wese anenge akaita affiliated nanabadza achaurayiwa ndo decision yakatorwa awanikwa chitepa abva azowanikwa nemhosva ape paine decision condition yekuti achawanikwa
akanga akabatana vanhu kungoapanduka avana badza no acha iyano futhi afofuthi saka zvakaizvozvaizvozita kuti izvo vazhinji vekenge vari vechimanyika vakangomba kwasvikira ana badza isaidha vakanga vachiri musangano kuti vakaurayiwa vaizobatwa nemusangano vabva vaiswa mumajeri vamwe vachibva vavo saka on this question manje Chitepo achibva awanikwa nemhosva isi ndokuenda mudhibheti yekuti anofanira kuti afe iko kudare kwanga ari kwere Chitepo eka awanikwa mudare renhingirere revakuru dare arimo ndiye mukuru ndiye chairman ndiye ainge ari chairman saka aitocheya musangano wakamuona aine mhosva yekuwanikwa achitamba achitaura nana badza kuti vaizosvikira kwauri sei kune machannels ekusvika nayo kwete manosvira akaita saka murume uyu akawanikwa nemhosva saka but awanikwa aine mhosva zvakazopinda zvaparana kwatisi manje isiteke tabvunza kuti vamwe vakati asi akaurayiwa uyu hondo engamiri vamwe vakati haiwa kana aine mhosva ane mhosva kana aine mhosva saka Chitepo paya awanikwa nemhosva pachifombo dare rakati kwachifombo dare awanikwa nemhosva pachifombo akazodzokera but ekanga ane mutoro wenga ainawo kuti izvo anofanira kuti anga achifawo semafire sezvoke zvakarongwa pamusangano saka kuti ndizive kuti zvakazofamba sei ina handizive kuti zvafamba sei asi tarisiro now yekuti izvo Chitepo ane mhosva why rimwe zuva ndakamuka makuseni ndobva ndaenda pamagrosari ndobva ndaona pamagrosari paya kumba kwameya urimbo kuti meya urimbo enga achigara kuti paya kune magrosari ndabva ndadedzwa paya kanza nenge lailano yakuno ukuzotora motikari iyi yatongogara iyi inogadziriswa mabhureki makusena kuma6 zuva richangoti budei vana ndatoona panape patonimwiwa hwahwa nevakuru vengu vari panapa venhingi bedzi vehigh command chete vana Mupunzarima vana Chimurenga vana Chigohwe vakuru inongo varipo but to my surprise pane murume comrade vandakanotorwa naye nokuti takanotorwa ndive tiri vatatu inge vasina nyembeba tike tiri vatatu chete but mumwe wacho unoyu ekenge ari bodyguard wanhingi waChitepo and aripo pakati pe1 hour saka mukomana uyo ari pakati pevanhu ari pakati pe high command uya which means varara vachiitwa zvimwe zvinhu pano asi nova zvavo musangano wali wapera manje asi wapera makuseni wayo pandasangana navenini ndo paanozonitaura kuti izvo ndapuwa motikari nzinanatongoga unoonesa unoicheka mabreaks saka kumba wangu inini ndinekamwana kangu kaya kasikana kaya ndakabva nako kuhondo kaya ndapuwa inini semunhu enga ari mukuru ndina neni anotamba anobatsira mudzimai wangu ndokutsengeta kamusikana saka ana badza vaipopota kuhondo kutita neni nokuti kakazondisturba basa ndo basa rainge riri very important saka kamusikana aka kenge kakanyengwa nacomrade uyu saka zvike kakanyengwa saka uyu paakanzwa kuti izvo ndapuwa motikari kuti ndinogadzira kumba akabati tuvatandatese kuti awo mukana wokuti asi wokuti anoonawo musikana wake saka tasvika tadhirevha motikari yatongogara kainge 120 waikagachena tasvika kumba kwangu ndio panonzi shamwari pano parungwa panapa ndine kuti mudharo yaanofanira kuti aende unozviona sei iwewe ndita kubvunza
Inaziva kuti ukatadza kutaura ukati kwete hapana aende vakuru venguva chironga kuti newo unoenda futi ndikati anofanira kuti ainge afane ndiwo kwabadzao ndikanzi tikati kuvangodi ngobvisa munhu wachafa sei tikati kwangotora kamunhu kubva wai musi weSunday musi weSunday Sunday tiri vanhu vanwawarira vachinwawa pachiporongwa zvakarongwa azona uyu mukomana wayo tazobatana nenini makusene Sunday ndipo ari kuntaura nyaya iyoyi manje yaronga kuti munhu anofanira kutenga achifa munhu ndiri kutsigira nyaya yekuti chitipa anofanira kuti aurayiwe ndikuti izvo akanga abatana nabadzi saka achitomubvunza uri funga kuti angaurayiwe sei iye manje arikubvunza ukakaurayiwe sakati kungotuma munhu kungobva munhu anogona kuzi kufuratika kungosikomuklina kunogobva adzokera unoziva kuti nyaya ndikutaura manabai iri very sensitive and inoziva kuti izvo handizvo zvakare zvazobuda matare mashure maiti no aurayiwa nevawengi but anyway ina hapana munhu ataurayiwa asina idea yekuti munhu anofanira kuti afe ndinaye ndo the good thing about it kuti chitefa afe ndinazvo right ndobva kwayo musi wechimande vamusi wesvondo musi wemande dzakamira musi wechipiri makuseni ma8 kwaputika kwaigara nenge kwaita fanga dynamite raro ikoko atagara ndopanoti gare ndoona mumuchinda ainge ari kusecurity ainzi rudo ndobva vachimhanza kanzi kumira tipere ndirovha kumira kuti uda kuenda kupi zvikanzi usikuziva kuti chitepa afa iroko kati kunoti taura zvimama munhu asingazotanga achifanira kuti uda kunditaurira kuti hanzi yaafa zvine basa nezvi iwe ngosingaziva kuti anofanira kuti afe tsigiraji uchengetedza upenyu hwako hakuna wawe saka ina ana kuzondisiya papa ndotora motikari papa nemuchinda wayava kuti vanga toenda kwachitepa tasvika papa pamba pake papa tasvika pamba pachitepa tikaona isu vedu vezano takamira kunoku nekuti iadministration ike vakuru vakuru haikomandi namunhu takamira kunoku tasikomira kunoku mapurisa ekuzambia ari kune other side vamwewo vakasina basa rikuonawo isu vatakuzomira kunditeka tangotarisa ava mapurisa ekuzambia vari kuchichengetedza kuona kuti se how do we react tiri kureketa sei pane nyaya iyi yaitikapa shuwa motikari ipapa yarohwa nebhombo uyo kuya kumba kwangu uyoyo haana kukuvara but ndiyenga ari bodyguard aramba kupinda motikari notaiziva kuti motikari ine chimoto tagara papa takamira hapana munhu wedu ari kutaura ndobva ndazonzi miauri munobva adedza akataura naye ndobva munhu yauya kusirwa ndiri zvikanzi lailani ngatiendei kuLilanda kuya kwandakamuona wakagara kuya kwasoya ndikati handei ndobva akwira motikari ndii ndikudriva ndopa akazondibvunza mubvunzo waona seengineering yatambwa apa ndikati aiwa ndounotokugona kako ndinui the first person ndikutaura nyaya after many years ndikati watichi engineering yaitwapo waiona sei yakanaka aona no problem kwatikuende nanzi kuziva vataenda tadzokera kuti kumba kwameya urimbo futi kwakuya semunhu ndakabvawo kuti ndakaenda nabva kutraining ndaakuziva kuzvinira chii opinda meya painga arerwa ndatore staff madetonating macodes mafuse nemadetonating codes akangoasenzesa madetonating codes tinoreva tambo dzemafuses ekuti mukairisa panapa kunodhuka uku rakateswa motikari muya
Zvashama zvake zviri muplastic noziva nazvo noziva ngopazviri zvikanzi toita sei zvikanzi ngati panhu pakanaka kuti pachivanze panapa paine kwari ngati chire gomba panapa tivatafukidza nekwari tivatasiya tetezvo taisa staff iyai iri muplastic patafukidza nekwari yedu patora motikari dedu vatadzokera kuba right ini for me ndakuziva kuti izvo uyu aurayiwa nezviito zvake uyu nokuti ninyaya yake yese ndiyo inyaya yakati usiku hwachoni vana hama dziri vakanga vaenda kuMalawi nachigohwe vadzokawo sepamba taane nhamuka palilanda pachoni ndo pa-HQ taane nhamo ndopazotengwa doro rakati kuti pakarara pachiridzwa ngoma mbagumba ichirohwapo papauya futi mumuchinda ainzi Shoti yakanga apinda yakanga vazviita izvozvo ndiye akanzi shamwari hata kurara usiku hwapfuura tenge tichifamba takadai tichifamba tichiona kuti izvo misheni yaita completed asi munhu enge ari mukuru wenhengi toti operation yacho enge ari option manyika saka zvikanzi zvinhu zvafamba zvakanaka uku kunoku kuri kurwa ngoma yekupemberera kuti nhengi inonzi tiri kucelebrate ngoma kuti mutengesi mukuru enge achitinetsadi apa at the same time pari kuchekwa futi anybody angadara aine kamuzvezve kevanhu kune vanhu angadara asaririra pane nyaya idzi saka zvinhu zviri kufamba zvakanaka izvi parara pachitambo usiku hwachoniwo siri kuziva zvinhu zvaitika vakanga vari taiziva zvaitika mangwana achoni ndiri kubva kumba kwangu kwanenge ndiri kuya ndotoona pagedhi paya pakamira mupurisa mumwe mudhara ainzi Mushanga mukomedi ainzi Mushanga zvakana Mushanga shamwari usasvike bapa vanhu vasungwa vese usiku nasi zano yese yasungwa yese saka ndini ndasara newe saka murusaka maya matango vanhu vangani vasara 2 vasungwa nze ichitibva wadzoka patadzoka tagara taapa kuti nezamuruke takutaura nyaya yedu kuti vakomana nyaya idzi tozviita sei how do we go about this vanhu vasungwa chichatika chii kanzi vanhu vanhingi vese dare rese rasungwa high command yese ngwari muno musaka vasungwa asi kuti sanza kuti vasungwa vangani hatikuziva saka iwe kana uine zvokuita vatenda tine masupporters edu zvikana support ode munhu ekanga ari mwanzi aido ekanga akutodawo ini nyaya yangu yekuti izvi ndinoziva ekanga ari matransport ake nakombai iye kombai uye Patrick kombai zvikana kombai iwe chiregera zvoyo zvako zvichienda hande uchindijoina mubusiness mangu inini nekuti utore maintenance yemavehicles angu ndozokupowa inini imwe 1621 mambe mazironi maombaya ine no ndakainga zvohondela zvinozono saka ndobva vanditora ikoko bva vanditiza murusaka ini ndoteke tango vairi bedzi kuti uyu ndizive kuti akazoenda kupu uyu handiziyemwo ini vanye vandabviswa murusaka manje neshamwari ndobva ndasokugara kunonzi kuchopa kuna Zambezi ndakagara vanhu vasungwa ndopatazoziva mai kuti vanhu vese vanhu vese vakapera kusungwa vese vanhu vese vakasungwa nenyaya iyai isusu taiziva kuti tiri involved nenyaya yacho tiketa tatotizawo but vasina kutiza vese vasungwa kumakempi kwese kwaita hambara vaive gukura hunda iye yakambenge yawo yakabata ana badzaye yabva yasungwa yese vamwe vabva vaiswa kumboroma ndokwaiswa vamwe chifumbo yavharwa vanhu vaiswa vamwe vaiswa kumakempi akasiyana siyana tiri kweikoko vaiswa kumboroma kwaive nekembi mbiri dzaiti yeZANU neZAPU saka makembi ayaya but Zambian government yakanga isingadi yakagara isingamboda bazano yakanga isingamboda ZANU
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya takabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya takabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Zimbabwe manya